Vodzoka zvekare vanhu vaiva votaura nhau yaBlessed Mhlanga vachiti aiwa, the ruling party ZANU PF musatamba nayo. Yes, unokwanisa kuibetsera nhasi, zvinhu zvayo zvanaka, but in the near future inogona kuzongoturn matables against you. Nhau yaBlessed Mhlanga panguva ino yatsviriridza vanhu vaya vakakomenta zvakasiyana siyana panhau yaBlessed Mhlanga, anozivikanwa kuti aiwa, is a cover up journalist akakavha vana Bombshell Geza vachangopinda kutanga kwegore rino iri. Sanapinda mashoko anodanyorwa panguva ino achiratidza kuti vana Blessed Mhlanga aiwa, vakambosapota another faction yethe ruling party ZANU PF some years back. Kuti wasubscribe, walike, on the bell kuchienda paendo yaPatison anodanyora achiti ambosa this picture yamukuona mutungamiri wenyika naMhlanga wamuri kuona mudanyota. So after all of this, ZANU PF had the guts to abuse Blessed Mhlanga for doing his job after he even covered their coup leader during his time in exile. What kind of a moron are you? Honestly, I'm so shocked. Blessed is one of the most impartial journalists we have. Ndo mashoko anobuda nyongwa panapa. Tinoda kuti aiwa, hatimbodi kutaura zvakawanda panapa, tombopinda macomments evanhu pamusoro penhau iyi. Vanhu vanokomenda vachiti they know he is not impartial because during the coup he was also a regime change activist who was on their side. Now he has turned against for Geza, Triple C and Mike Chimombe. Mwana upindawo achikomenda achiti musi wekamborebesa unombogurwa even pakati peshamwari neshamwari, asi ukama haurambi, unoramba huripo. Mwanopinda achiti respect the office, education teaches these basic principles. Mapinda achiti it's true, he covered all that and that is not their issue. George Charamba was away and it's about a report on corruption which they deemed he poked their eyes. Vakabatwa mboni. Ndo mamwe emashoko emareplies atangoselect, atangotora at random, ari kutorwa nemacitizens panguva ino. Vanhu totora zvakasiyana siyana, vamwe vachiti aiwa, yes, angona kuchinokonze majournalist emandorokwati, but vamwe vanenge vachiti in 2017 akakavha ZANU PF, but panguva ino ari kuratidza kuti anga abuda muchannel akunosapota vamwe vanhu vasiri the ruling party ZANU PF. Navo vanenge vangokufanira kumudzosera morale back, kumuti aa, ngwara ngwara shamwari, pepuka. Mashoko ari kutaurwa nevamwe, vamwe vachiti aiwa, ZANU PF inokushandisa yokusiya zvakadaro. Imbotidzai mafungiro enyu, matodii pamusoro pechiitiko ichi? Wapinda comment section medu, dzimafungiro enyu. So subscribe, like and on the bell icon.